Madoka chere mabuja akanaka dzauya dzanyasi zuva rechimakumi mairi nombiri mumwedzi uno wakakunguru nyasi unochamisa agovhundutsa vanhu achitoreketa kuti vakomana ndiri kuenda Britain mangwana chaiye tinenge tiri kuita katombo kanyai nevanhu vari Britain kutanda mangwana kwai ndiri kutandira muLondon nguva dza5 dzomanhoko vakomana wamuwawadziwa fani asi hando zvitoripo vamwe vagototi akoko atandira kuenda Britain adii kutandirawo kwedu uno vanhu vakatoti chinga munozviziva zvinoitika akandoda kundounganiwa nevanhu ewo rekai tirambe takaringama apa kwedu kumudzi kumakaha uko kwanetsa sabu kuchitiyo arera kuchema mhanduwe kutoti vana mai tayaura kwai mhuri dziri kuparaziwa dzimba pari kuita kutorehwa nominda pachiri pepokurima taakupfa nonzara nonyaya yevanhu vari kuuya goridhe wakomana idi dai yavo wapindira kuti zvinhu zvizvi zvireke kuita kunge zvakatuka nyika yekwedu. Vanhu vamwe vari kutobvunza mapurisa ozeta rapi kuti kohoko muribe kusunga Lucky uyo akabatiwa pakamera mhanduwe achidhonza foni yaDog Kotati akaenda nayo nanyasi paribe kusungiwa asi akamangariwa kumapurisa. Zvanga zvaitika kaa kuti mapurisa anga aburikitsa kwaiti kutsvaka madzibaba oshanduko Godfrey Karembera kwaiti kukada Karembera ikako ngakauye ino anenge atizivisa kuti kari kupi tinozoziva zvekumuita tikati ewo idi kwaiti kumutsvaka kuti agorerutsa masimba omapurisa usaya kuti kohoko zvii zvakamboitika akazvireketa lini zvaakazviita lini paribari taziwa rekai tirambe takaringa zvedu peno wachazotinyepa tinenge tichindonyepana kana zvaburika zvimwe izvezvi kumasvingo kwai ZANU-PF yatotanda kutoti aiwa wamanangara 2037 muitiro wakadari mhanduwe unobva waita kusaya kuti kohoko rekai tindoramba takaringa hedu kuona kwazvinoperera kunoira tsvimbo nodohwe izvezvi uno kureketa kuno kwai wakomana nyaya yaTrump yokumisa mari yagonza anochirongwa chopepfa iya yakonzeresa mushishi kureketa kuno kwai wapwere wanotosvika zviuru 6 chaizvo munyika medu muno wari kutovhiringidziwa mhanduwe mapiritsa waipuwa neiyo nyaya yaTrump iyoyo orerere hurumende yekwedu inoika zvikona izvi rekai tirambe takaringa hedu. Uyu ndodhana Chuma kwai agonza abenhuke kudare pokare ari pekupuwa bhero nokuti ati aiwa ndichada pazvokutora bhero gai ndigare hangu mujere macho ndakadandu wamwe wagototi murume ari kuhwira kuti arambe ari muSouth Africa nokutoti anoziva kuti anopunyuka nokuti akaendesiwa Britain adzva kuno rekai tione kuti zvinoenda nopapi ticharamba zvedu takaringama. Kwaino hurumende ava waigadzira mapuranga pamusika womapuranga wopaGrenview 3 kwaiva kutanda kuvakirwa panyowani mhanduwe pekuti wagaende rekai tirambe tichiona chedu kuvhura ziso mhanduwe kuti panenge pakazoita sei kana paburika tinoramba tichindonyepana apa izvezvi dhamu rokunzviriya kwaiya kuzonzira kuita mari inoita mamirioni 130 anonhatu $133 million pachirungu kubva pa mamirioni 100 anosere $108 million pachirungu nokuti kwai vanhu vada kubisiwa ipapo waingidziwa kuti dhamu riri simbe riwande. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinomboperera kupi chaiko ticharamba takaringa hedu. Epworth wari kufara mhanduwe kwai kaakaguta kadukuduku town status pachirungu wari kufara chaiko rekai tione kwedu nomudze noiyo buja mutoko yedu dziri kufanira kuti dziingidziwewo rekai tigoona kuti zvichaitika lini ipapo tinoramba takaringa tichindonyepana apo zvinenge zvaitika.
Gore rino warimi wakaunza foja yakawanda, wakaringira kuti wachaboya mari yakawanda, asi paribe yakawanda yacho yakatengiwa nomari isingataure chinhu manduwe. Kwai mamiriyoni akauyawo makirogiramu ofoja anosvika 350 anonhatu, asi mari yakaboyeka manduwe papakanyangara yakaboyeka mari inoda kuita kunge hafu chaiyo mari yakaboyeka gore rapfuura. Heno ipapa kuti vanhu vachabenuka kurima foja wanganipo kare, asi munoziva kafoja inoita kunge nhamo, unondoti wakuda kuita kunge wakupfumvura yobva yabenuka, wakuda kuita kunge wapona yobva yakugwisa. Unoita kusaya kuti zvinombotekera sei. Regai tigoramba tichiona hedu kwazvinoperera. Mufana yuyu hori 10 agobuditsiwa nodare atopuwa bhero kwairo 500. Dzomudanga dzinonanzvana mhanduwe, dzinotungana aba. Takambozvireketa izvi, regai tione zviri kwainoperera kuti ndokupi. Tinoramba takaringa tichindonyepana. Competition Commission yagoti iyo iri kuringa zviri kureketeka kuti kwai Varun Beverage iyoyo Pepsi ida kutenga Dairy Board. Regai tione kuti wanosvikepi wachita handi. Regai tinoramba takaringa zvedu pazvinenge zvichienda. Apawo weZimbabwe Cricket wabuditsa mazita awo vatambi vari kuti ndo vari kutamba mutambo wokiriketi utanda mangwana T20I utambirwa kuHarare pavanenge vachitamba noIndia. Regai tione kuti zvinopera sei. Wamwe vanoringana zvechikwata chokiriketi chichi waribe kufara vari kutochema kuti wakomana wendo huno takafitira kubamuriwa chaizvo zvisvino. Regai tirambe tichiona. Izvezvi tiri kufara ndege yokutanda yokuenda Britain aiwa itori munzira kureketa kuno kwainofanira kusvikira nguva idzodzo sere chaidzo mangwanani kuBritain ko. Regai tione kuti wanoipedza sei. Tikuramba tichitenda tichiona zvedu zvinenge zvichiitika padandemutande. Mukaitsvaka aiwa munoiboya. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kwai nyika yoGhana yatoti isu South Africa datiendesa kudare ICC chaiko nonyaya yexenophobia. Ndozvakurambiwa South Africa kaizvi. Regai tione. Apa iyo South Africa iri kuti makwirira anoita zvinhu asvika pazvikamu 5 kubva muzana. Mwedzi watabva yuyu wari kurwadziwa fani. Regai tinoramba tichiringa. Gayton Mackenzie gurukota rinoringa nezvemutambo agototi vakomana mukachema mamiriyoni 30 basa aya ndaseenzesa aya muchandiuraya kana mukaziva zvida kuitika noFormula 1 kuti izouye muSouth Africa. Heno mhanduwe kuti zvino chekuita chere. Regai tirambe tichiringa hedu kwazvinenge zvichiendako kuti ndokupi nokuti pano nyaya chaipo. Apawo mumwe mukuru wokuGhana apuwa makore 20 okugara mujeri nonyaya yokuchera goridhe zvisiri pamutemo. Tikati aiwa ndokuti mutemo wenyika uri kusenza. Regai tione hedu kwazvinoperera. Botswana yagota wakomana wani wekuBotswana gore kaikendesiwa kuhondo iri kureketiwa iyo hondo yoRussia iya kuri kuramba kuchindoendesiwa vanhu koparara ikweyo vanhu vaAfrica kwaisiyana inazvo. Ipapa kuna vanhu vanosvika 200 kwaiva apfa nechirwere chomanyoka chokorera. Kwai zviri kuitika kunyika kudunhu roBorno muNigeria. Zvinohwadza. Ipapa kwai America yagoba mari inoita mabhirioni 13 omari yekuVenezuela yokutengesiwa kwemafuta oil. Wakaichengeta wakati njedu isusu ndisi taita kuti mukone kutengesa oil iyo. Idina yawe. Regai tirambe zvedu takaringa. Apa nyika yoNicaragua kwai nomutungamiri wayo aiwa tagwa ticharamba zvokuramba tichisimudziwa kuti kwai tiite sarudzo zvaperera pano. Handipo unotoona kuti right zviri kuitika zvakaoma. Asi regai tigumire pano kwaNyasi ndini wenyu mhanduwe wonhau.